Producer with Solid Records, whose name is Moses Band, also known as Simple. Welcome to Weekend Morning Edition. Yeah, Magadini. Silipo. Toda kufunza wakatanga lini ku-producer music? 2016 ndakatanga. Okay, unoshanda nemamwe ma-artist api? Ndoshanda nema-artist akaita sana Enormous, ana Blood, ana Mostaf, vakawandisa andakashanda nawo. I understand pane zvimwe zviri kuda kuburwa musi wa5. Yeah, pane beat ratiri kuda kubuditsa rinonzi Ghetto Street Fighter Riddim musi wa5 April. Ko vanoda kubatsirwa nevo vanokwanisa kukuwana ku? Solid Records iri paAvondale, paBlue Lagoon Shops. Vanoda kutibata vanotibata pa0773 369 832 kana pa 0717 912 279. Alright. Ko mamwe masongs awakamboita ndeapi? Akawandisa timapedze. Example ndombotaura takaita song inonzi Ngirozi yaBlood, iri kutopisa izvezvi. Then Sniper inonzi Visa, then Enormous inonzi Chitiki Dimba, akawanda nana Mostaf anatamba akafita nalia. Okay. Yeah. Saka ramangwana rako rakamira sei? Zvinhu zvese zvinoda Mwari pamberi, tikaramba tichingonamata tikusvika. Yeah. Tokutenda ndikuva nesu pa Weekend Morning Edition regaiti muona chidimbu chevideo rako. Okay, thanks. Kune vasikana vanokuda sina chainacho kusaziva kuti varipo vanotika nandauya ndipo pachatanga life yacho ndaisabhiliva kuti kune vasikana vanokuda sina chainacho kusaziva kuti varipo vanotika nandauya ndini ndichaita mai vakadai unotodza mai kuti mwana uyu haadi ndai handina mari ndichamutengera pai. That was a music producer Moses Band, also known as Simple. We now take a look at what's happening in the world of sport. The 2019 Castle Lager Premier Soccer League